guys, kamakesisi evanhu vari kufa kwaMutare ari kuwandisa. Guys, hameno kuti chii chaicho chaicho vanhu vabatwa nemweya upi? Mweya wadhiabhorosi, kuuraya vanhu. Uraya vanhu wobva wabhadharwa $15. Nzi uraya munhu tokubhadhara $15. Hey. Guys, hey. Mwari pindiraiwo pavanhu vakadai. Pindiraiwo. Cause hameno kuti zvichii chaizvo chaizvo chakumbonyatsokuitika munyika umu. Ndisandapinda munyaya yangu dati kwazivai mese kwamuri munofara here guys. Nyaya iri pano yakamira yakadai. Pane nyaya iripo yevanhu vari kuuraya vanhu kwaMutare. Hanzi Sheroni netimu yake. Hanzi chiri kuitika ndechoti hanzi Sheroni ane timu iyi ine mvura yainofamba nayo yekuti ukadirwa mvura yacho wobva watopera simba. Wapera simba then wotokucheka wokuuraya. Then vakuuraya vacho wondobhadharwa $15. Kuuraya vanhu sehuku. Aisi zvakaoma ende zvotyisa. Zvikakuuraya ungauraya munhu kuita sehuku, kungocheka kudai sehuku. Vanhu vakashinga. Saka chiri kuita ndechekuti chi one wetimu iyi abatwa. Then ndobva atanga kuexplaina zvese zvavanoita, maurayiro avanoita vanhu, nemabatiro avanoita, kuvapedza simba kwavanoita, nemishonga yavo chichi, nemapanga avo avanoshandisa zvese, nemazita evanhu vese vauraya, because kunzi kukufa vanhu vakawandisa kwaMutare. Ataura zvese zvakawanda. Because audio yachona iripo audio, but yakakurisa guys. 1 hour munhu achingotaura. Saka vanoda kunzwa audio iyi guys. Munongotora nhamba dzangu pa-comment section dzande ndakapina. Mondi inboxa kuWhatsApp. Then ndokupai link. Kana uri paFacebook, ungobaya link iroro wotonanga kuti video yachona. Mozvinzwira kuti hey, pakaoma because audio yachona inotoda unyatso uchizvinzwira wega. Sana zongotorawo ma-screenshots evanhu vachiitaurawo maonero avo. Makati havana ngavaurayiwe, ngavapiswe nematairi. Ende mapurisa ngatokasira kutsvaka, ende hanzi tipei ma-pictures evanhu ava. Tiise kwakasiyana kuma-platforms akasiyana kuti vakasire kutsvaka vasati vatiza. Guys, zvina kumira mushe. Pakaipa chaiko chaiko. Zvinhu zvacho namahwani chaiwo. Otoshawa kuti zvombofamba sei. Saka ndonyaya ndangoya nayo guys, nchiti muzvionerewo kuti vanhu vari kuurayiwa kwaMutare. Thank you guys.